Right, ndadzoka abakali munhu wana akangwara kumberengwa. Ndichataura nyaya yandinoda kutaura panapa muchidimbu, ende ndichaura zvidimbu zvenyaya dzakati wandeu dzandichange ndichingotaura pamusoro pezviri kuitika muZimbabwe, pamusoro pesituation iri yatiri mairi by now, tichionesana because sometimes vanhu tiri kurarama munyika yatisingakwanisi kuzvionera kana tasvika pasituation imwe yatine tichifanira kunge tichiuzvionera, kana tisingafanira kuti tipuswe pasituation yatinofanira kumutswa kana takarara. Right, ndiri kuuya panyaya tatenda pinches first. Situation yeaccident is not bad like zvokusvika pakusvika kuti usvike kuzonzwa kuti munhu aparara, ukanzwa munhu achitaura necondition yanga ari mairi, inyaya yepoor service. Takuenda panyaya dzemahospital, maclinics edu, maemergency one, matransport dzeemergency, maambulance zviri poor because kwakaita accident ari nekuzoenda muchipatara zvakanga zvichikwanisika kuti kana pakanga pane vanhu vanokwanisa kutrita fast angadai achirarama, kana tichitaura kune dzimwe nyika like kunana South Africa kupi kupi, so angadai munhu ye ari mupenyu. But the problem is transport yekusenga munhu paemergent yakanonoka. Two, service muchipatara macho yakanonoka. Unoza ukatotarira video riya iri panotaridza kuti panori nevanhu vari kungobata-batawo vari kudai, hapana kana doctor, hapana kana nurse, vanhuwo zvavo vatongobvawo naye vari kuzama kumusunga-sunga, kumupepa-pepa kuti vachimubata-bata, kungotaridza kuti hapatori navanhu vanofanira kunge vachibatsira muchipatara, hapana. Tobva ipapo toenda pana minista uyo akanga aitaura nezuro pano kuti inini chipatara chekupi tiri kurapa mahara, kuadvertise on social media everywhere, muTV, mumaradio, kunzwa munhu mukuru ane ndebvu dzachena mumusoro muhapwa kuzasi aitaura kuti kwanzi chipatara tiri kurapa mahara. When there is a lot of clinics in Zimbabwe, a lot of hospitals nemaambulance hamuna, asi uri kutaura pane patiri kutorapa mahara, zvekutoganza kutodada. Tobva ipapo ndouya pakuti Scott anozorova chifuva kuzorova dundundu pamberi pevana vemudunhu rake, munzvimbo rake, ati muwadhi make, achitaura kuti inini kana ndichiita zveugold mafia ndinoita, asi ndichiuya kuzodya kumba. Just listen that message, kana listen mawords acho ekuti kana ndichiita ugold mafia ndinoita, asi ndichiuya kuzodya kumba. Ugold mafia ari kuita kupi? Ari kuita kunyika yani? Ari kuita kunzvimbo yani? Ari kuita mumba mani? You see, sometimes people vanodhiragwa nezvinhu zvavanenge vachina umbava hone vachiti hunowa drug, kana wavadhiraga votadza lose control. Pane kuti munhu akwanisi kuva ane control, kana munhu azive zvokutaura woruza. Ndezuro pana akanga achitaura kuti masports, katakuenda kumasports hatitauri nezve politics. Now ava kupolitics akunotaura, well, how dare are you people who supporting that team? I think more sena years kuti myakangofanira because you don't know what you are doing. Gold mafia raakaita ndo rakaita kuti timu ivepo. You can't even buy, you can't form a team, you can't pay the players, you can't buy a team, you can't buy team materials kana usina mari. So imimi muri kudzwa muchitodada muchisekera sanodya nesu, ari kudya nesu, chinhu chamuri kupiwa it's quarter chicken. Iye wotora imwe yese chicken wodya nevana vake, achipenga achida ndodya hendodini. Nezuro hasiri here anga adyiwa paya pani Triple C akada kunozvomora chibhorani chaanga akaisa munzvimbo renyu. Saka chamuri kucelebrate achitaura kuti ini ndinodya, ndinouya ndichizodya kumba, muri kucelebrate chiko vanhu vemunzvimbo yaScott? Chii chamuri kucelebrate? You know that people they are forgetting for zvimagrocery zvamakapiwa zviye, zvimagrocery zvamakapiwa nezvijumba vambopuwa na December ndo zvaita kuti mukanganwe nhamo yamuri kuona. Imimi vanhu vari kucelebrate Scott achitaura kuti tiri kuita zvegold mafia ndichinodyira mudunhu mangu. Hamuna vana vakagraduate here vasiri kushanda, saka vana ivavo vasiri kushanda vakamirira ugold mafia hwaScott here kuti vararame. Makadzidzisa vana kuti mupiwe ugold mafia hwamuri kuudzwa naScott, mosmaila ndo hwamuri kusekerera. Vana venyu vakagraduate kuti vaende kumabasa. Nhasi vana venyu tatenda pinches vari kuparara marodhi without any service, emergency service, maambulance hapana muchipatara, muna kana mapeni easy. Guys, ngatifungei, ngative nedirection yekwatakananga guys. Ngative nedirection yekwatakananga, ngatizive zvatiri kuda. Ngatinzwisisei chacho kana kwapfeka hembe yeregali yakanzi ZANU-PF Scott, kana kuti munhu angagwana kuti ani MP.
nyatsonzwisisa kuti wakapfeka because of, are you crazy, are you mad, are you chii chauri kuita, are you normal? Because zvese zvatiri kutaura izvi hazvisi zvinhu zvokuti zvinofanira kunge zvichigadziriswa mangwana, zvinotaura kuti kugadziriswa now, today. Sometimes problem yakaita kuti tatenda pinji aite accident, maybe mapothole ari muroad, there is no road signs, there is no humps, there is no robot, mapothole ari kuda mota dziri kutakuruza control. Wobva ipapo muroad macho mama hamuna mota dzekuti dzibatsire vanhu fast. Vanhu vakasenga munhu wavo nemota kuenda kuchipatara, vasenga munhu wavo nemota kuchipatara, service futi hakuna. Kusvika munhu akumbire pain easy roshayikwa futi muchipatara, kushawa mapain block, mapain easy kana kuti mapanado, kana kushawa any tablets kuti ne. Let's be serious, man. Let's be serious. Munyika medu ngative serious, tichazoziva kwatakananga. Kana pachine munhu youth ari kusumudza musoro achiti pamberi nokubatana pamberi neZANU-PF achitaura zve2030. Haasi right, haasi normal. Because we can't wait for 2030 so tichitambura nhasi vanhu vachifa muzvipatara, vanhu vasina mvura yekumwa, umwe achitoganza kutaura kuti inini ndinoita gold mafia ndichizodyira munzvimbo mangu. That gold is all about nzvimbo yaunotungamirira here kana ndiye nyika yese. Vanhu vese vari kutaura, vari kuziva, vari kunzwa mashoko auri kutaura, uri kufunga kuti vari kuti kudika utaura kuti ndinodya ndichidyira mumba mangu. Not like that. After that you demand that you say I am an MP. After that MP leader of the club, MP gold mafia, toti nyika ine kwayakananga. Wakadzidza chikoro chipiko na escort chokuti unosvika pakuvhotomoka kudaro. Umwe mupava uri kuti waMZANU-PF unopa vanhu kuti vatadze kufunga zvavanoita kana kunzwisisa kuti vakanangepi kana kuziva kuti vari kurongei mulife, because they just stealing money, vachingodya, vachingoumburuka, vachidiva, vachipa mari. Vana madam boss vari rich zvakaipa vai, anonopiwa mota yemamillions, ari rich zvisingaiti. But say weekend pamusoro pekunge dai akachitoriwo kurufu kwa pinjisi, kana iye aitori busy kugaraji kunopa vanhu mota to celebrate someone who's mana anyika yedu yakaparara man. Zimbabwe yaparara, Zimbabwe hakusina. Let's wake up Zimbabwe, let's stand up and do something kuti nyika yedu idzoke mumaoko medu. Tiri muhondo yatakupandukirwa nevakabvisa vapandukiwo vakauya vakazopanduka. No, not like that. Ngatimukei Zimbabwe must wake up, please. Let's stand up. Ndatenda hangu.